Zakari. Uya kudare wakabatwa wakarara NeMuroora wako nemukadzi wako. Ndozvove. Sora changamita. Munhu menyu mukushinga village muzikana dzaratu kwa vhiki kwakaita chisionekwi mukadzi waMandave akawana zvaaitsvaka kwenguva yakareba. Anga ari mangwanani kari kukuseni chano chichitonhora. Mandave akawanikidzwa nemukadzi wake akarara NeMuroora. Zvinova zvakazosakisa kuti mukadzi waMandave ashedzere pamusha wanga uri pedyo achiita hondo nevanhu vaviri vachivakandidzira matombo. Zvadaro vai vakanzwa eruzha vakadzika vakasvika pedyo vakateerera mazwi ese nokuona zvanga zvichiitika. Mukadzi wake achirwisana nevanhu vaviri ava. Mushure mokunge aita seamubata kusvika nyaya yakazosvika pamberi pasabhuku vakatsvagiridzawo umbowo vakaona kuti zvechokwadi nyaya yakaitika. Mushure mokubvunziridza evanavo mukadzi wake Mandava asipo, ndonyaya changamire yandauya pamberi penyu kuti zviri kuitika munyika muno zvaakuomesa vanhu mate. Vakuru havanda kurangwa nokuti hakuna anojabva tukwaviri panguva imwe chete maita nechangamire. Nyaya yako inzi pindura. Handizvizivi. Kangai maombi ako. Hauzivi zvipindura. Zvekuti ndakarara NeMuroora. Wakarara nawo. Nadzimai vangu. Wairara nawo kupi? Ko hondo yakazoenda kunze kune tete. Ndisingazivi. Iwe saketa zvekutambisa vana. Wazvinzwa? Uri wazvitaura? Usatambise nguva. Unzwa zvakutaura? Tinombokuisa kune muchika usati wanyatsorongeka. Wozoya waita munhu kwayo. Uri kutaura kuti hauna chaurikuziva zvese. Vanhu vataiti kare uri penesoro neunhu hwako uri kuratidza pamberi pachangamire. Nyaya yako isati yapinda pairi nokuti nyaya yako iri pachena kudhara. Unaenda chechi? Chechipi? Exactly ndo vanhu vaipa munyika muno ivava. Exactly pandatokona ndatokuziva. Vanonzwa denga. Wanzwa ndataura? Muri kushandisa denga kuendesa usiku. Muchiita zvimina panapa. Pandatokutarisa ndatoziva kuti mumunzi baba uyu vanoshandisa chitendero zvisizvo. Haikuva kuhwanda nenguo chena. Wandinzwisisa? Haikuva kuhwanda naMwari uchiita zvinhu zvisizvo. Paunoenda everyday kuchechi unototi andinenge chitokupura chokwadi. Zvino baba utotezera. Zvinhu zvaurikuona zvine vanhu vakawanda vari kuzviwitnisa. Dai wazviroresa kuti manga muchinamata. Haisi anza paunoziva kuti midzimu seki inofoeresa handizvozvo. Ungatadzazva makore ako kuti ndanako yakadai ndichinamata. 97. 124 years somewhere. Uchinamata. Uchichengeta ndebvu dzekuita zviri kudaro. Chitaura nyaya yako zvakanaka. Pamusoro changamire. Ini ndo Christopher Mandave. Nemusi weSatide tichimuka Sande kuseni. Ini nemukadzi wangu tiri mumba kudaro. Mukadzi wangu akanditi, nhai murume wangu, ko zvauri kungoita kuti vana ava havasi kuita sehavasi kuyanana pangava, havasi kuwirirana sei kuvatete NeMuroora. Ndikati ko nyaya yavo haina chakaipa mukadzi wangu. Handiti kwachena kudhara tarega titomuka ndikuti ndakutopfeka kudhara. Mukomana atomuka panze kudhara akutorodza zvibhebha zvokuti tipinde munda titeme chibage. Ndinobvunza kuti ko nhaye Muroora, ko nyaya yamakanisana netete wenyu ichiripo here? Mukadzi wangu ndopakazoti koyo ungoti uda kutadza kungotaura kuti mwana apa kungoda mumwe mwana ndikuti mwana wako mukomana Yohani kungoda mwana utadza kuyananisa Muroora naatete vari kuita sei vari kunetsana pazvitata yangu zvimai
pachena kudhara titi baba ndini here panapa baba ndiani mukadzi wangu ndopatakazorovana tiri mumba hatina kubuda panze takarovana tiri mumba ndadaro pakapinda kamukomana kane 7 years nekamusikana kane 12 years kanzi vanoizi kumba bedu imbomira shamani zvawataura zvinopotwa narovane pindura zvawataura sofa zvinopotwa narovane kwete asi vanhu tiudze nyaya yakapa kuti muzoorwa chaiyo iyo uri kutiri kumonyoroka iyo nyaya yachena nawe mwana kuti angaita sei ndikuda mwana mukomana zvorwandisa vanhu izvozvo ndoziva kuti kana nyaya iyo vanhu vanotowadzana kuuya padhuze kuti mwana aite sei panopa mungaiti mwana nezvibagera aiwa taura nyaya yako zvanaka ndonyaya yangu mazivi andikuita chaka wadzirei ipapa taura tinzi watichii inini ndakarovana nemukadzi wangu mumba uri kuseni kwesani mukadzi wangu ati iwe uri kungoda mwana zvauri kuda mwana iwewe sei ndiri atete nemuroora vasiri kutaudzana ndikati aiwa kanyaya haina chakaipa mukadzi wangu imbomiratinzi atete nemuroora wangu vasi kutaudza nyaya nyaya yehembe dzeindependence hembe dzeindependence ndobva yapinda pakuti iwe weita mwana mukomana aiwa isusu tanga tine iri mumba iye mwana mukomana zvauri kutaura hapana chiri kubatika kuti zvikusadara sakaunzwa changamiro svika pakukubvunza panyaya yako yekutaura pasamoni munyaya yauri kuzotaura pana hapana chiri kuti kusadari ndiwe vanochitenga hembe dzeindependence handisini kusasa zvikupinda papi kwauriwe ndozvikundinetsa wanetswa neiko uri kunzvenga nyaya yako taura nyaya yako yekupomba kwawakungochita nemuroora ndoyenda kunzwa panapa zvakafamba sei inini handina kupomba nemuroora wakaita sei tinzwana neyo wakaita sei taura zvinovaremera munoendawo panze ndai panze tiri kukunzwa tasi mwanzwa nyaya yepapepa yanzwa wakaita sei ndakarara nemuroora wakawangochita sei ndakarara nemuroora ndopatida kunzwa zvakafamba sei panyaya yako yekurara nemuroora zveindipendenzi zvekushaya kwomwanakomana ingozvibvisa tiri kuda pamungo penyaya taura tinzi handina kurara nemuroora wasi wakaita sei ini ndakarara naadzimai vangu musango mumba bedroom kopa wanga ndomusi wakatanga kurara nadzimai yako remusiwa hausiriwo kumamwe mazuva ese warara nadzimai yako pano zvaimbokupotana mazuva ese kumashuro unovana vangani nadzimai yako ndine vana 5 1 ari pasi right chashamisira nhasi pakupinda nadzimai yako vamupopotane mese mamubereka vamwe vana vese kana kuti uye kwamambo nenyaya yekurara nadzimai zvinoitsa kwamambo taura nyaya yako yawainga paushandisa ini nyaya yangu yandikuziva inini ndiyo yandikuziva ndiyo koii handisi kuiziva oright hamuna kuenda kwasabhuku pasabhuku takaenda right pamakaenda kwasabhuku kwainzi kudii kwainzi ndakarara nemuroora ndikazviramba andimira ndati pamakaenda kwasabhuku kwakune nyaya yekuti kwasabhuku kwanga kuine nyaya yekuti ndakarara nemuroora handiti ndizvo sabhuku unonyatsokuziva basa racho ndinoriziva unoziva kushanda kwaanoita namambo ndinokuziva sabhuku chii chamambo iziso ramambo sabhuku iziso ramambo watitika saka ziso ramambo kana wakusunga richitaura kuti une chipini chawaita handiti ndizvo waenzera nemuroora ziso robva raudza muridzi waro kuti uyu aenzera nemuroora handitika saka anofanira kunyanyoteererwa ndiani ziso newe iwewe pane pamwe anoterwa namambo anoterwa namambo ichi iziso ramambo saka ziso ramambo rakakusunga richitaura kuti une mhosva yauinayo ndeyekuti waita chipini waenzera nemuroora handiti ndizvo ndobva rafaira ripoti kuti shuwa nhau iyi takaidheliberata tikaona kuti munhu ane mhosva handiti ndizvo asi nhau iyi handichagona kuibata inini nekuti yandikurira ndakuiendesa kumuridzi weziso ndobva tasvika panapa urikuona zvazaita saka toteererani ziso iri redu isusu newe imimi munoteerera ziso saka ziso riri kuti kudii riri kuti
ndakarara nemuroora anditoona panenge yapo Sitoti kudii. inini Andati saka isi sitoti kudii kana zisora taura kuti wakarara nemuroora. unoteerera izvi zvataurwa neziso aiwa mutongi ari kubvunza kuti saka dare roti kudii nekuti ziso rataura kuti wakaenzera muroora But nayo wakuita nharo apa usikunzwa kunyara. aiwa handisi kuita nharo izvi Mira kuzvidetsera usikunzwa kunyara. Wotove nenamato uchita mwaita kuvhiringidza pfungwa haivhiringike pfungwa yamari. Iri pachena. aiwa inini handina kuema Zvandataurawo zvinzwa. Ndati iri pachena haiteurwe nayo. haiteurwe nayo Handitika. Inongotaurwa sekuti maitikira yakaita. Havambopenga mani. Munogara vanhu vamangasekwa zviri. Ndiani mumwe wakanzwa akamboita nyaya yawaita iwewe? Ani ndiani mumwe akamboita nyaya yakafana neiyi. hapana wandati ndati Ndiwe wekutanga. ndinokutanga Handiti wazvo. Saka unofanirwa idhi manje rokuudza kuti zvakamira sei. Dai uri mumwe waikurumidzwa unozva tokubvisa pachinamata. 24 dzadzitaura dzinenge dzadzimahana manje anodaro. Mandinzwisisa? Saka ita zvinhu zvinokudzora papi pachitendero pawaita zvitwa kuti Mwari aite zvakanaka ndisabatwe ndine muroora. But Mwari akaona kuti kuita chiviri ndobva aita kuti ubate. Mandinzwisisa? Saka kurumbidza waona nhambo dzako. Ndikutoiona nyaya yacho pameso papo kuti shuwa ndebwizi vakatobata muroora zvavo vachikisa muroora mukadzi wemwana ukamuzotutaura Mwari angazvidewo here izvizvo handiti wazvibata utonga ichongoipofa kutoti machangamire wangu maitikira azvikaita handizive satani kuti angauya sei Mhepo dzinonditevera. wandinzwisisa tokumbira wanyatsonzwa mweya wambokujorodha mvura dzimwe ndinoite sei roenda zvino rikanzwa uchida kuti handizvizivi chi uri kutoripembedza dhimoni wandinzwisisa kana waripembedza chaita kuti uinde kuti pamwana wako musikana urikuzozonduta chakaipa hachivakirwe dura chinogara chataurwa siyana neni chavhirwa padara chobva chitaita kuti dhimoni racho riite sei handiti wazvibata chitaura nyaya yako zvakanaka pamusoro ichangamira inini ndakarovana nemukadzi wangu nenhau yemwana mubhedhumu asi mubhedhumu imomo ndopavakazodai urikutotaura nhau yemwana panze apaingawani atete nemuroora havasi kutaudzana ende woita zvakanaka ikandikudetsera nyaya yako ndakunyatsoibata mani iwe nadzina yako mukunedza nyaya yemwana mukomana ndobwachirega ndiedze njuga kumuroora anditi aiwa kwete kozvabva papo ndakunyatsonzwisisa because ukuzvaramba chirega ndiedza apa pambangu wako yemwana chii mukomana ndakunyatsonzwisisa ishuwa ndesako kuramba uchiti ndainetsana nadzimai nyaya yemwana saka ukongowaitira mwana mukomana akazokuudera mwana mukomana akazoitira mwana mukomana muroora Muroora mwana wake musikana yati mukomana. mwana womuroora mukomana iwe musikana musikana saka une chipo chevasikana akashama tipe witness Ndine mazwi kuda kungopfumisa dare. Tiri padare rasabhodhiyo cheta nhoti yakazorasika semufoni mangu zvese zvaitika padare. Tiri padare pasabho panga pane mahwitnesi matatu abuda panze nevana vake vari vatatu. Kupiwa kwakaita umbo tiri kudare uyu zvimwe aitenda akatotenda zvizhinji nokuti vanhu vakatozosangana naye uyu vakunetsana atenda uyu muroora chayakambotanga kuti achiramba asi pane mashoko akanga audza kumba kwani kwamukurungai vake vabereki vakazodiwa unotinyadzisa wakauya uchiti kudii muroora akazodzokeredza pfungwa akazosvika pakutaura kuti inini ichokwadi ndakatemwa nedombo naamwene nokuda kuti vaiti ndararachi ndiri kudanana naye tiri mukati watazosvika munharaunda taakunotsvagiridza nyaya napasi pamera ziso vanga vachitoida kwenguva yakareba nokuti baba vanonzi kumashure uko vakambokonza muroora vasati vazorara vese muroora akamhanya nazvo nokuti ipwere akamhanya nazvo kwamai nababa wake kusvika murume uyo anonzi akaripiswa mbudzi mbiri vaita katondoka nyaya kuti wakuda kutora mwana
mukadzi wemwana wako akaripa mbudzi dzikaenda pamukurungano. Tabva ipapo zvekare anonzi akambobatwa nemukadzi wake muzhizha imomo, asi adzimai ndofunga akangovapo zvakakodzera ndobva vaita se ndobva vanyarara. Akakanga kachipira kekubatiwa kusvika mukadzi akazopomoka akaenda. Mukadzi tatomuona izvozvi patakaenda pavhika anga asipatisa aenda ikwanjodzi yake kumatepatepa maita ichenga ukaona panofungaira uzi panokavhunda basi haufungaire uzi mudenga avangavakudzoka pasina kavhunda murumichwa aundekutaura kuti uya hausi ndikuru watanga nyaya yechwapa dzakawanda nyaya dzinenge dzakadai dzisingareme kana changamiro wakukurira kuti tine mweya nekutevera chinomere kutevera chinamati chaunongovatevera zvichinge chisina kuchafuta kwauri panguva iyoyo. Satani anoshanyira vanhu vese wakona varume vakagara uko mwenyange vakadzi vakagara uko vasati vapara mhosva mhosva dzacho vanadzokare vasati vaonekwa chete kuya hazvina kushamisa kutanga kwavo but ukatanga kuda kuita maitiro okuita aya unoremerwa wandizwa asi kuda kuti uremerwa hazvishamise izvi ende kana kubva pano kaenda kwakusvikana kusangana yaafana nodzidzi kana ndiridzo mhepo dzechechi dzataura nachangamiri dzakuita kuti muchechi muvharirane nyaya idzi munoita kuti mubatsirwe. Changamiri wandozvataura asi panofana kuti mumbokwanisa kubatsirwa kana mamiri azvakaita nyaya idzi vanoona kana vakatarisana newe so madzimambo vanoita zvinhu zvedu zvechivanhu zvekaucha uchigara ipapo vanenge vatoona uyerwa wako kare semaprofitiri aunoita iwewe kana somarapiri aunoita vatinda kuchigara apa ndakuona kare upikisana iwe unozvinhu zviri pachena ndizvo nyaya yako shamwari iri pachena zvisina kana kuda hazvina haikana kutobvunza mumwe munhu wabvunzwa mubvunzo nachangamiri vega nemuromo kuti kwaunogara ikoko iwe ukambozvinzwa here. Ava munovaziva here? Wangu ndinovaziva. Vanoitwa nani? Vanoitwa vaChristopher Mandara. Panhau yematautawa ari pavhiki achibatanidza baba ava mungagone kumupa udare kuchapupu here kuti chii chakaitika pakuziva kwenyu? Ichokwadi changamira. Pindai zvino. Pamusoro edare pamusoro changamira. Maziviro andinoita inini kwakanga kuri mamba kuedza kunze kwakunoedza kwakuma 5 o'clock. So ndandichikarara hangu ndandine vana vanga ndinawo vakomana vangu vanokwana kuita 3 nomunin'ina wangu wechi4 natsano wangu wechi5. Ini ndaiva ndiri wechi6 pamwe. Panguva idzi takatanga kunzwa mhere kana kuti kutaura bongozozo mukati munguva idzodzo. Munin'ina wangu ndiye akanga abuda panze ndiye akatozondimutswa achita mukoma asi kuno vanhu vanogara kuzasi kumunda ndikataya kuno musha uriko kuna madzibaba next door wangu panze mukaimunzwa zvekuitika ikoko kwaita bongozozo vanhu varinetsana ndokumuka uka ndikaita ndeimuka kudaro ndakanzwa amai vamadzibaba vari ndo vaituka nokupopota vachiti ndakubata iwewe murume nomurooro ndakubatai murume uri hure chaizvo aiwa mhanyai muone zvaitika vanhu mwana wangu iwe baba vako vanoita sokunge vanokuda asi ivo vasingakuda vachikutorera mudzimai vanhu ava ndatakatovaona ndatovabata izvi zvakatondikachamadzawo panguva iyoyo vachitaura kudaro nokuti ndanditori kumba kwangu vakatora nguva vachitaura vachidaro vachipopotedzana vakasvika pakunhonga matombo vakatanga kukandidzira baba vadzimai vacho vakakandidzira muroora zvakare vachiti muroora ibva pano achada kuona panotakura zvinhu zvako uende pandiri kuenda ndakadzoka ndoda kuwana iwe usiku baba vachitodzingwawo futi naadzimai vacho vachikandidzirwa nomatombo vachitotiza saka nguva iyoyo ndakazonzwa madzibaba vachitaura kuti no kana mimi muchiti ndiri kutya kuenda kuporisa aiwa kuporisa handei adzimai acho akati aiwa zvokuporisa ndozvandiri kuda handei kuporisi kwacho tenda kupedza nyaya ini ndonguva ndaidzikawo ndichitenda kugadheni kwangu kusaidhi kumunda kwavo ikoko kumba kwavo ikoko takabva tazosangana parodhi ndichibvunza adzimai acho ndikati kochina aya amai kupopota zvakadaro nokutukana baba zvakadaro tikanzi aiyo imbwa yemunhu murume uyo hazive zvaanoita isitupeti hure romunhu ndatomuona ndatomubata ndini ati aiwa
kana iri nyaya yekuti panozva munenge maona kana nokunzwa imi munogara pasi kumba kwenyu motaurana pana kuti muende kumapurisa hazvibatsire. Amai havana kunzwisisa vakaramba vachituka baba vangu ari pamberi pachinhambo chinoita 50 meters. Ndakaedza kuamisa madzibaba mira ipapo, madzibaba mira ipapo, vakaramba vachienda. Vakazomira mushure monge takusvika padhuze navo. Adzimai vacho vasvika paya ndipo vatanga kushauta kuti baba kataiwa imi madzibaba mira imi michidzoka ikumba. Chii chaitika? Baba vakataura kati no nyaya yaitika ndekuti amai havasi kukwanisa kuwirirana nomuroora pamba. Saka inini ndiri kuedza kuda kubatanidza ukama hwekuti atete nomuroora naamai havawirirana. Saka amai ava kuti inini ndiri kusapota muroora zvakukonzeresa kuti handiti inini ndiri kudanana nomuroora. Saka achikwapendoramba ndichitongiwa here inini nomukadzi uyu pamba zvokuti handikwanisa kunge ndichivhoisa kana kuti nditaure nechikonzero chekuti vanozonditi vandibata nomuroora kana kuti nomatauriro avari kuita kuti ini ndinozonzi ndikudanana nomuroora. Ndikati aiwa baba zvinowanika muupenyu nomukugara nimi chidzoka ikuru. Ava kana vachienda kumapurisa achivasiyai vaende. Kana polisi yazokushedza ndopamunozoenda ikoko motaura nyaya dzachomoona mamiriro adzakaita. Ndiko andinoita baba handibva vadzokera kumba. Amai ndakamboedza kuvamhanyira kuedza kuvadzora vakaramba kudzoka. Kubva vabuda uko vakaenda havanozodzoka mupamba. Vakabva vatenda zve2 weeks kana kuti svondo and half pasipo kusvikira ndazofonwa nasabhuku nyaya izoenda kudaro kwasabhuku izotaurwa nasabhuku. Ndiwo maziviro andinoita. Tasvikawo kwasabhuku ikoko sabhuku vakaitsvaga vakaitonga nevanhu vese vevillage vanga varipo yakatongwa ndokusvika yakazosvika kuku yazosvika kuno. Ndiwo maziviro andinoita ini changa kwasabhuku yakatongwa chidii chidimbu kwasabhuku nyaya ichitongwa padariro kwasabhuku. Sabhuku vakatonga nyaya vakatanga kubvunza vana vangu vakataurawo manzwiro yavakaita nomatukiro yaita amai aso matauriro andaita. Ininiwo ndazobvunzwa nasabhuku. Sabhuku vakataurawo inini ndakataurawo vanhu vese vachinzwa matauriro andaita saiyaya. Pakabva pazopinda muroora achibvunzwa padare rasabhuku. Muroora akatanga kuti aiwa inini nyaya handizivi. Ameno zvavakanetsana mumba mavo kana mubhedroom mavo. Vanetsana mubhedroom mavo ini hapana chandiri kuziva. Dare rakadzoka kumashure rikati aiwa baba vemudzimai vakati aiwa iwo mwana wangu nyatsautaura chaizvo kuitira mangwana nokuti ono zvimwe zvawaimboya uchitaura kumba uko. Saka zvinhu izvozvo unofanira kunge uchizvibhujunura padare kana uchitaura padare. Dare rakapiwa mukana akanzi bvunzai. Vakabvunza muroora. Muroora akatanga kutaura kuti ndakanetsana naatete nenyaya yehembe. Enda kutenga hembe dzangu kuHarare. Atete vaidawo hembe idzodzo. Saka zvavaida hembe idzodzo ini ndakavaima. Saka ndopakatangira chigumbu changu naatete chekusataudzana. Ukunzi nedariko sei amwene pakusataudzana kwenyu mimi atete nomuroora ko amwene vakanga vaipindira papo kuti vazosvika pakutora dombo vachidzingidza vachitema imimi. Vakati aiwa amwene shuwa vakanditema nodombo asi dombo iri ini ndakazorijama. Nyaya yanga iri yeyo yamaitemwa nodombo. Vakati nyaya yanga iripo yainzi ndainzi ndiri kudanana naatezvara ndonyaya ndaitemwa nedombo. So amai vanga vasipo. Baba vachibvunzwawo nedare vakatsanangurawo kuti inini nyaya dzomumba mangu dzakaenesana nemhuri dzangu. Ndo matsananguro yavaiita. Kochainzi naatezvara mwana wedu nyatsotsanangura pamberi pedare nekuti une mazwa waimbotumira inyaya iyi yakabuda pachinhu. Atezvara vana kunge vakazopuwa mukana wekuti vazonyatsautaura asi pakazopindirawo vamwe vakanga vakupindira vachitaura. Vakataura vachiti kudii? Vaitaura vaiti amwene havadi muroora vari kuda kuti muroora uyu asiye musha iwoyo nokuti kubva vachiroorana nomurume wake vanga vagara vachinetsana. Ndomatsananguriro yaita atete vacho padare. Asi dare richizoona nyaya rakangoti mamiro yakaita nyaya yakuda kuenda kwamambo. Ndosaka tasvika kuno kuchangamira. Anopanisina kuna kunzwisisa. Tsanangurwa kabisa yekuti atezvara mwana wavo achisvika kumba mazwi aitaura kuna baba vake yanga akuti tsanangura apa. Ndiyati kuti makanzwa api inimi sewitness nokuti mamuna mhosva. Muchiri muda kupura
zvakaitika padare zvamakanzwa zvichitaurwa nababa vemwana vachitaurira mwana wako kuti iwe taura zvawaimbouya kumba uchitaura zvatoda kuti tinzwe chete kwamuri nini mobva yenimba kuti mosva hamuna atezvara vana chavakakwanisa kutaura havana chavakataura padare chakanga chambosakisa kuti vasvike pakuti pane mazuva aimbouya chii ipapo ndopatisina kuziva ndopaida kuti pakutaurwe nedare saka ndoda kuti mudzoke kumashure mbichana nokuti Muroora aramiswa apa achinzi afakazi handiti ndizvo akatanga kutaura imwe nyaya handiti ndizvo yekunetsana kwake naatete ndobva vabereki vati kudii vabereki veMuroora vabereki veMuroora baba vacho ndipo vakataura vachiti nyatsautaura mata anonzani mubereki Santo Bernard Santo ndipo vakati nyatsautaura zvawaiuya uchitaura kumba kana zvehembe zviye uzvitsanangure haundina kunzwa uchizvitsanangura saka vakazozvitsanangura varoora vacho vachiti hembe dzangu dzanga ndatengewa naatete ndidzo dzakasakisa kuti ndini naatete tisawirirana. Alright. Saka mimi semunhu mukuru makaona kuti hondo iyi yanga ichikonzerwa nenyu muchinzwa nenzeve dzenyu nemaonero amakaita nemanzwire amakaita mashoko aitaurwa hondo baba yanga yatangira papi maonero andikaita inini ndichinzwa ichitaurwa kana kuti ichitaurika ndiri kumba isati yaenda kwaSabhuku ndakaona kuti amai vangu vakabatikana nokuti zvavaiita vasati vambozviita semazuva ese kubva ndichigara nawo ndiri paarea nawo ndikokutanga kuita zvipi izvozvo ruzha rwavaiita zvakandiratidza kuti vakatora nguva yekurebesa yekutsamwisisa zvakanyanya kureva kuti vachitaura mazwi api vachitaura mazwi ayo kuti Muroora naTezvara ndakubatai munodanana pamba. Wati nguva paitaurika nhaurwe paitaurika nhaurwe kwako kuma5 kunze kwakuenda kunochena kuma5 kwakunochena ndokwaitaurwa Muroora ikoko anga aripo kako pamwe chete namazibaba ndawe mocho pane zvakaitika mumusha mababa asi zvaitika izvozvo zvakazopa kuti vanhu vazokotonoka vachienda kudarira Sabhuku munozviziva ndataura muchidimbu ichokwadi vanhu vakashedzwa imini makaendawo kwaSabhuku tiri padarira Sabhuku zviri kunzi mwana wenyu imi mwana waMuroora wababa akakumbirwa kuti ape uchapupu munhau dzanga dzichitaurika ndizvo asi panguva yekupa uchapupu zviri kunzi imimi mune pamakazosvika pekutaurira mwana wenyu kuti taura chokwadi handi ndizvo zvese nekuti une mazuva waimbouya nawo kumba uchitaura saka taura chokwadi padare ichi handiti ndizvo mazuva aya makataura dare rinoda kuziva kuti chii chamaida kuti mwana wenyu ataura nekuti panga abvunzwa kuti taura handiti akati hapana zvandikuziva anga abvunzwa kunzi taura kuti kudii pange paitikei panhau iyo yekuti anzi kumba kwavo anga achinza kudanana nababa kutaura kuti panhau yekudanana kwake naTezvara handi ndizvo chokwadi ndo yaangaita sei ndo yanga achibvunzwa fambani saka iye pakutanga akatanza hapana zvandikuziva saka ini pandakadana ndikati aiwa unozoti hapana zvauri kuziva sei iwe uchiti Muroora akauya kumba achita sei achitaura kuti anzi ndipe hembe chichina uye hembe yandaida kupindura kuti kubva kuhembe dzanga achinzi akatenga kuHarare nditi Muroora nenge tete wacho akaenda kumba achiti ndipe hembe uye akarambira hembe dzacho ndopakabvira nyaya ipapo manje nzisewo kundinyima hembe mari ikushandwa nabhudhi wangu ndozvandaida kuti ataure kuti anga atanga nezvandikuziva nyaya yokuti mwana wenyu arikudanana nevavo makainzwa here padare ndakainzwa yakapera ichinzi kudii nedare matauriro yakaitwa ndowitness chete imamuna mhosva kuda kuti tinotsvaga kuti imimi witness zvabva kutaurwa nemumwe wenyu pano wakanga vari padare nemiwo tofamba tisi tiri pamwe chete
Nekuti mama tume mwana kuparamusha. Mwana wasikuwa wakasiyana siyana. Saka da kubatsirwa nemi manje kuti mupupure pamberi pachangamiri kufambe zvakanaka. Ya panhau iyi manje chokwadi hazvina kuzonyatsobuda nenyaya yekuti amukurunga dzimai vavo vangu vasipo. Chokwadi hazvina kuzonyatsobuda asi kuti uyu witness akatanzi mashoko ndayanzwa rushiwa vanhu vachitukanidzana vachishedzera kuti ndakubata nemuroora. Muroora akatokandidzirwa. Hanzi akakandidzirwa achidhina. Ndobva azvozvenga zvake. Kumba kwawo ikoko. Achikandidzirwa nyaya yekuti naamweni achinziwa kudanana nani nababa. Aikandidzirwa ari pai. Hanzi akakandidzirwa achibva mumba make mangari achida kutera kune murume wacho nokuti murume wacho hanzi anga aenda kuchinja useri. Saka anga akutiza manje kubva kumba kuti atere kune murume wacho ndopa akakandirwa chidhina ikako. Aitovapo kusiwapo murume wacho aitovapo kusiwacho. Anga aripo. Asi ndaida pane pasina kundijekera. Tiri kuti mukadzi uyu anga ari pamba ane imba yake kana? Abva mumba make? Atobva mumba make. Oti ndakutizira kuchinja usi. Iye anga ari mumba. Chii changa chaitika kuti azobva make? Akanzwa bopoto manje amweni ava vachipopota. Handiti. Saka anonga chidhina manje ava amweni ava vachida kunotema munhu anofunga anga atobuda kudhara ere achinzwa kuti chii chikuitika panze. Vakakanda chidhina uye achitotiza manje achitoenda kuda kutera kune murume wacho. Nomanzwira andakaita. Alright, maita basa. Nditi muroora. Ndaida kudzoka zvishoma ndizvo. Nekuti vanokubatsirai ndo avo vari kunze. Saka vakasanzwa mazwi enyu havagoni kubatsirai. Vamwe vakagara apa mumaziva? Chii chenyu? Mune nguva yakadini muchidanana? Hamuna kubvira magodanana? Ko mbudzi dzatanzwa kuti dzakaenda kumba kwenyu dzanzaenda kunoitei? Dzanzi dzekukusungirana. Dzakaenda nani? Ko chamanga muchida kutemerwa nechidhina nahamwe nemuchivi? Manga mataura navo? Ndati manga mataura navo here? Manga matukana navo here? Makangoona dombo ravo? Amboya hatidi kupedzerwa nguva handizvozvo. Zvakaitika zvakapedzika kare zvadarika handizvozvo. Isi toda kunzwa zvakaitika handizvozvo. Mandinzwisisa. Havangangopenga kana ingokutema ndombo. Vakakutemai ndombo vachiti vakakutemai nedombo vachiti kudii? Vakazvitaura kazvo. Hure hwenyu hwauya pakuita sei? Hanzi? Mwanangu, munhu akadairwa naatezvara vaakuhura vese. Tatowana soro jena izvizvi handizvozvo. Tiudze hure hwako wakauya pakuita sei? Hauna mhosva kai? Iwe wakatenderwa handizvozvo. Wakatonongedzwawo uhure handizvozvo. Tiudze kuti vaiti uhure hwako nenzira ipi? Taura chokwadi tiwane kufamba. Wanzvenga mubvunzo ndati zvakaitika ndezvipi kuti vazokupa uhure? Vakutema dombo shuru uhure remunhu handizvozvo. Vakazoenda mberi vachiri kudii? Nokuti uri kuhura nani? Kuda kunzvenge chii baba? Chada kubatsira newe. Hauna chakutsvatotorera kumashure. Kuzi nyaya yatana yakudhara. Musoro wenyaya yatana ukari. Tatoda kutopungunzwa iwe kuti tezvara kuti vasvike pakuti vari kudanana newe. Vakatangira papi chete kuti mudanane bhozi mumbowo watachitsvaga tese muno isisana nawo. Iwo ungade kuzodzokera kumashure zvaruka kuda kubvara nyaya isina bharidiki. Nokuti nyaya iri pachena kare. Nyaya iri kutaura kuti atezvara vakakutanga kukukonza. Atezvara vakukonza vasimudza mashoko kwenda kutaura kumusha. Ukazodzoka iwewe mukuma5
makawaniwa naamweni nyaya yakuda pachena kudhara saka tikangoti timbe mazwi ako chete kuti changamirika vataure nemakuzi unongoitwa chete ndozvasara hatina chimwe chatichamboda iwo awaona kuti nyaya yavagara panapa yakugara mupari wemhosva mupari wemhosva ndiite zvara wako akada iwewe uone manizwa here mupari wemhosva ndiite zvara wenyu akada imweni manzwa saka ini michitaura nyaya yekuti pachena topedza nyaya haisi nyaya imatoma witness kuti nyaya yacho taana yakudhara kuti amai vakakuonana munatezvaro vakasvika vakatukirira vari kunext door vakazvinzwa muchitukirirwa ndizvo zvipachena kudhara munotizira here takambosangana tichitaura nyaya tezo ndingataure mazwi ekunyepera ndichidei pamunhu chitaura nyaya yenyu ndichangamirika nyaya yepere kwezana kwesamura vanonyaya dzada kuti titaure hadi kuparadza chingwa diki taura yenyu mafambiro akaita nyaya chaiyo kuti nyaya yachangamire vanayo pamusoro ine zvakaitika ndizvodeso atete vangu inini vakauya vati vakauya vakadarikira nezvinjausi ini ndiri mumba ndikubika sadza mwana waichema ndavabvunza kuti mwana nyangu chemei zvikanzi amen vaitodawo mafuta ekubikise papa kanzi mama kagubhu kari kupi zvikanzi tasapakushindirei mumbo zvikanzi ndisukaona zvikanditarisa mhani karimo mumbo mufunga bva watarisa mumba mwe bvana kakubhuya ngasvini zvikanzi abhanawo sefi here zvikanzi sefi tarisa futi pakushindirei paya bvawatarisa pakushindirei vari vachisuka kagubhu kavo vati ame guru ndipewo kahembe dzeuriti ndikati inini hembe dzeudandi zvikanzi kodza mukatenga kuwarara ndati ndodzanda kupfekawo ndohere ndikupe hembe dzangu kutange kuzaunani ndini zvikanzi mutonyima ngemari che ndimi kuishanda ateta bvaenda kumba kwavo zvikanzi ndichakuone mazuva ekupedzisira bvaenda kumba kwavo bvadzoka futi mangwana yacho taida kuenda kumasunflower kucheka masunflower bvataenda kumunda kuyepo atete bvatanga kuti amai mukuziva here kuti mukadzi wamanyozi akaenda nekuda kunyima hama dzemurume zvikanzi handinachandi kumbosiva zvikanzi akaenda zvangofanana nameguru wangu anoka kundinyima hembe hanzva dzedu charora chazozviona mazuva ekupedzisira isusu hatiti tsvina tsvina kumba kwaenda atete patapedza kucheka masunflower atete bvaenda kumba kwavo bvatagara zve2 days atete bvadzoka futi unokwava tisvika titema chibaga isu tandiri kundo titema chibaga iyo bvasvika kurongedzera washeni yamwene bvaenda nowacha bvawacha bvadzoka ini murume wangu bvandiri chienda nobika sadzi kumba tane nzara bvanenda kumba kunobika sadzi atete bvadzoka kubva muwacha kuyi bvakuyanika hembe wangari parefomu chaini ndasvika kutoro dishi rangu mwanangu nyaya yekutaura haina hasizve mukati tikutaura nyaya yatitezvako ndo nyaya yekutaura ukataura nyaya yekuti ndadaika hakuna nyaya yekoko nyaya iri pachena nyaya yatitezvara wako uchitezvara wako vakakukonza iwewe ndo nyaya iri pagiraundi aiwa tibatsire ngatibatsire anoda kutaura zvakambofamba sei kuti iwo uzodzukura nani natizva bvatenda kugadheni abhana kuti ane mumwe atete vangu asinganditaudzi nanzi kwataudzawo kwachena kwakusema sutandirumba mene mumwe wanga bati maivhudi ndigende ndikutoere kudzokete ndikuchema chibage futi zanzi nguva kuseni zvekuma6 ini mandabuda panza tende kumunda mandamira pavhuranda pamumba mangu ni pavhuranda ndabuda panza ndamira pavhuranda ndipandikaona waina amweni wangu natezvera chimasana chibuda mbama wacho chimasana atukanza pawakamira pakwana nini ndikamira pavhuranda pane vati right iwe ndiwanga ndichida uri hure remunhu sei wazidero natezvera pa vatwada ndobva vati kandidzira ndo nyaya yacho ndizvo chete zvawakataura ndobva zvatodaidza vavakidzana vavakidzana aiwa vanobvira wambuya wangu wamira vachiteerezvete ati mazuva vanhu vamazuva vakataura iwewe ndiwe chaiwo ndandichida handi ndizvo sei wadairirwa naatezvara handi ndizvo izvozvo chete zvataurika ndo zvakapa kuti next door auye ndo zvakapa kuti nyaya yende kudairira sabhuku ndozvauri kutaurira pane paundinedza pakuzobuda mashoko ekuti ukuhura naatezvara nepapiwa because unenge uri panzvenga ipapo uri kubatizei iwe wati wakatemwa nedombo handiti vakakuti ndii uri hure remunhu
wakati mwandombova ndipavhuranda pai vakatoa achitomhanya achitonimhanyire nini pavharanda papo ndobva waiva vachimhanya amai pau vachiti uri urere munhu urere munhu uri kudanana nemurume wako vanga vane nguva yakadii watezana kuti vanogona vanenge vakudzo izvozvo Womberai musimu endai kunogara